vana vamwana vana akusaraiwa misikadzi vakudaiso ufunge asi waisane misikadzi asina kuraiwa vamwe vana havantu vabereki vakatokusaya vakaraira but kune mweya inorwa nemafeminist. Ukaona vako vana vasikuita zvemadrugs usazvitutumadze kuti ndinotaura ini handichaite ndinotaura. Vanotaurwa nawo but kuti ukaona vakuteerera inyasha dzaMwari. Ukanzwisisa nyasha hauchitutumadza hauite pride hauchaji vamwe vanhu. Unonamata uchiziva ukaona Mwari kundikana unofanira kufunga kuti Mwari uwandirewo nyasha. Why? Nekuda kwekuti zvangu kuti zviflowe hakusi kungwara nekugona. Maria akabukira kuguva. Shungu dziripo, tine vanhu vane shungu vanonamata vachirevesa but kune mweya inovaresista. Iwe mukurovharova nekusarevesa inokwa kwatopaka panza mwoyo mako nokuchingojaja kuti usarongeka usarongeka. Yeti kune vakarongeka asi kune mweya inorongonora kurongeka kwavo. Kune vane shungu yekuita zvinhu vanorevesa vachitaya kuti vaite ende hazvisipita. Kogoita iwo kuti wakamuwanirwa unyasha uri Thomas wakatobuda pachena kuti handitende but Jesu obva azvideredza kusvika palevhel kuti chisingatende ndochanobhuya kuno ndibvokubatisawo. Jesu auya Luke chapter 4:5 auya achida kutanga kuparidza akakumbira bhoti raPita akaparidza ari mubhoti apedza akabudza Pita kuti kana mambure vakadzika vabata hove. Bhabho rangu rinoti vanhu vaitosuka mambure vakawanda but Jesu ndiye wakakumbira Pita bhoti. Zvoreva kuti aigona kutokumbira vamwe nokuti pane vanhu vanga varipo vakawanda. Saka kana wabata dzakawanda uchiziva kuti ndezvenyasha haugoni kuchinyira vasina kubata. Why? Nokuti chaita kuti ubate ndiye akukumbira bhoti rako kuti asarudza iwewe akuwanira nyasha pakati pevamwe. Hama dzangu nhau yekurarama inofanirwa kubva pakuti une zvaunogona kuti Mwari vanondigonesa. Nokuti kune vari kutrava neshungu hakuna chikubuda. Kune vanozvibata vakarongeka but vanosiyiwa. Sinemanda kusarongekawo havagoni kuchengeta dzimba idzi. Yakupiri kuchengetwa nenyasha nokuti zviri kuendesa varume kunze uku zvichiriko. Zvichiriko ufunge hazvina kupera. Haunoti hakuna zviriko. Kune nyasha dzinongoti iyi yako iyi inochengetera. Pane pataisa credit muhuman effort patiri suppose kuti asi Mwari tinokutendera nekuda kwenyasha. Isu wakatidanawo nenyasha Mwari uyu somebody akambouya kwandiri achitaura newe because kana tiri kumastreets preach from Monday to Friday every day. Saka nakati unozvigona sei? Ndikati handizvigoni ndikutogoneswa because zvakatooma. I know now but it's takarongeka we are so prayerful tinozodai 6 ways how to make it. Hapana 6 ways. It's only one way by His grace. Osakana zvakufambira unakuomesera vamwe so 12 ways how to make it. Iwe wakaita tivoruvhere asiri akangutitsano yaimuparidza ndezvenyasha. Hatina problem nevanyori vanonyora 6 ways how to make it, 4 ways how to make things happen. There are times in which things will just happen by His grace. Kana achisumudza marombe kubva muguruva kana masumudzwa mapa zvigaro nemachinda musanipira vanhu kuti unozosumudzwa wambudai iye akatokusumudza uri rombe. Chanoda kuvadza kamuka history kawoso
Ukozi kwavari kwati hazodoti vataure kuti taizodai takabviswa uko. Anotaura kuti ndandafoira hangu pandakazonyorera. Anokukuwadza ili kuverenga. Unofa kunyora miti vanhu vanokukuwadza. Asi kunofunda kwakaipa gati pamwe pacho unofira muklasi. Unokunyepera. Kwawakabvira kunyora. Thomas ati nina ndisikuzotenga kusvika ndabata mamangasho. Mara unamutenda atota unobelieve. But kune vanotenda vamukira mangwanani. Vakasvika kuguva rake vakamuona vakada kumubudira akatusandibata. Saka Mary na Thomas vakasangana. Thomas akasanzwisa nyasha anenge auchichira Mary. Ndishaka kutida kukudarika ini. Sitozvibatiswa. Zvekuti asandaenda usandibata zvinonzwa vanhu isi tiri magenerals. Kune vakarambirwa zvinoitika mauri. Kune vasina kuvaka dzimba sei wawakavaka muri pasi musalari. Kune vanotambira kudarika yaunotambira wewe. Vanhu vasina chavachibva muupenyu. Zvako izvi ndezvenyasha Mwari. But kana zvaitika muupenyu hwako une vanhu vaunochinyira kuti usarongeka. Apa pashandi kurongeka. Pari kushanda nyasha. Nyasha dzaKristu dzinoda kupupurwa. Nyasha dzaMwari dzinoda kutaurwa. Nokuti pane imwe nguva takaisa credit paeffort nekuita kwedu. Tine vanhu vatinotarisira pasi nekuda kwezvatakaitirwa naMwari. Gamba ini pandinofamba nesendi kuenda kunoparidza kustreet. Kwararo kune mavhenda unokuwanikwa nditengesa marobotsi aya. Vanhu vaya vaine handinambosiyana. Difference ndeyekuti Mwari vakangotinotsaro yemuparidza. Dai Mwari asina kudaro chikoro hapana, kungwara hapana. Dai Mwari asina kudidana ndai ndakaparara. Bozi Mwari kuzati apa pakadhibwa anofanira. Kana zvitsotsi hatigoni. So handigoni kuchinyira vhenda anotengesa mazembe nemaputi parodi. Iye ndinagona chatanguseriswa Mwari wangu kuti Thomas batawo. Amen. Dai vasina kudaro. Yasiri Jesu sasa notanga sitatomutitawo futi. Iyo unosvika palevo yekuti hautadzi kwete nokuti unotya kutadza. Hauna zvekutadzisa. Kuti udake ndombe uri naniga. Kudhakwa kwacho unotokwereta. Kuti unototadza uchikwereta. Feya wega nhamo yatinayo feya wega hautadzi. Unotadza nei? Pane zvinoda kutadziswa nazvo ka. Kuti utora nzenza kuti uende nayo vanotochaja. Unoswera usina kutadza zveshuwa kundo. Saka ndichada kushaya basa. So ndina pane mweya unochaja kuti anomoya anozvibata zvezvakatomubatawo. Kana kutamba mukwanisa kuti munhu anozvibata akatobatirwa nesituation. Kune nyasha amadzangu. Zvawabatiswa iwewe. Kune vane shungu nazvo asi kuzvibata. Zvaunotora nyore izvi unozvitora it is so. Kune vanhu vakazvitadza vane shungu nazvo. So ukaziva nyasha Thomas abata hana zvimwe zvaakataura. Akati my Lord, my God. Akati Ishe wangu. Akaona ushe hwaMwari, Mwari wakazvideredza. Kusvika palevel yekuti vakaparidza vhangeri rinodiwa nemunhu kwete navari kuda. Ravanoda ivo nderekuti akaropafadzwa anotenda asina kubata.
Vanobva vati nyamwe ririko ino kuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kubata. Vanoti Thomas chibatawo. Kurati vane vhangeri mbiri. Blessed are those who believe without seeing. Vapedza kutaura iroro woti ubati. Vakati kuti I'm strict. Ukangoda kuti unotenda kuti wabata hazvishande. Thomas ainyura. But vakazvideredza the other side of God. Kune zvavanongoita nokuti ndimwari. Izvo kana zvaitika ipambiri kuna Mwari munyarare zvako. Usade kuchinyepera kungwara nekugona kwese. Kune zvavakangotendera kuti zviitike muupenyu hwako. Nekuda kwekuti dai vakashanda nemaprinciples aripo on the ground hazvaibuda. I remember 2006 ndairwara neTB ndakaenda kuNazareth. Madoctors ndananonoba kuenda kuchipatara usakala uri unochitakaroiwa tononyitende kufunga zvavarosteri. So unotora time uchitenderera maprofita chishandirwa uchinzwa kunanzwa nenyoka wazodiwa uzaenda kuchipatara wozoudzwa kuti the damage is too much nanonoka kuuya. Matest ese anoitwa chiremba otarisa marecords. Ndakabvunzwa akatunga chiremba ndiwe here une maresults akanyorwa apa. Ndinotiamo wauya nani ndega uchifamba unzi hazviiti. Waikuti vanhu vari mumawadzo ndakaenda paNazareth vanhu vatori mumabhedhi mawadzo vatori better than you. Damage iri pauri atarisa ma-x-ray nezvizvi zviri pauri hazvisi kuti ufambe. Waifanira kunge wauya nevamwe vanhu vakatotakurwa nokuti vanhu vari mumawadzo vatori better. Iwe uya too much. Kune nyasha dzaMwari dziri beyond science. Zvikasashamisa hasi Mwari. Chiremba akazvinza musoro kuti izvi ndozvisingaite manje. But ndiye Mwari anofunga kuti tsano raramai. Situation yako yakatora vanhu vakatofa. Mukadzi aende issue of blood. Number one thing, asaka celebrate healing. I found to celebrate that she was a survivor. Why 12 years bleeding is not a joke. Imagine 12 months bleeding. Imagine 12 hours bleeding. Yet I got 12 years. But I found. Zvinouraya vanhu iye akachova nazvo. Kuna baba vakaenda mwana wako kuna Jesu vasina kuzocomplaina. Zvandabaye mwana wangu kwadzidzi vako vakamutadza. Vasakona ndangomadzisa mafundisiso. Amugare yangu aidangowaratidza kuti umana basa mukutadza. Ndakaenda mwana wangu kwadzidzi vako vakamutadza zvikamubata zvinomwisira mumoto kana kuti mumvura. Alright vatadza. But wadi kumboyo kuzotenda papi pazvinomwisira mumoto hazvisina kutandara naye zvoda kuti atsve afe. Pazvinomwisira mumvura hazvisi kutandara zvoda kuti anyure afe. Kokungopupura kuti zvinomwisira mumoto nemumvura asi moto nemumvura zvamutadza. Urikuona kutadza papasta chete. But moto wacho urikuda kuti mwana wako anisevhaivako. Dambudziko racho rinenge rinozisolvharega futi. Nokuti moto nemvura pane zvinobhalansisana ipapa. Zvikati kumoto akuti ichezvotorodza mvura. Kuti uone kuti dambudziko racho rinenge rakarongeka zvokuti anochengeteka mufana une mweya wekukomplena chete. Pei yacho haikwane. Unotoiwana isingakwane. Kuna wasiri kuiwana yacho hashandi. Iwe unoisingakwane. Inotoverengwa kuti haikwane. Kune dhimoni rekuti neshoma yacho haiwaniki. Unosvara kuti ropafadzo rauinaro unogona kusaruona nekuda kwekuti unozvikopiya neupenyu hwevamwe. Yaunoitirwa naMwari ndofevha manje. Kurarama munodira kuti every day uchiita kunzwa stori unochigara imomo. Yakaenda basira vakatorerwa mota ava vakarobva iwe uchiti asine Mwari achindirangarirawo. Thomas yaunokubata zvikatike nyore. Unoita kunzwa nyaya sekunge munhu asiri muno. Manzwiro atinodziita tiri muZimbabwe ndomanzwiro aunodziita uri mukati mazvo.
Asi mwa kuti dai simwa dai vandirangarira. Dai mwari vandichengeta vandirangarira. Mwaurarama muraramike. Amugarike munorema munorwadza. Mune nyaya dzirimo. But mune nyasha dzakakuchengeta. Zvokuti unoita nyaya dzekunzwa. Sekunga ugare kuno. Kana zvakukuru unoti tokuzvinzwa inasanga zvoone. Chinoita kuti usazvione ichi. Kune anokujengesa. For thy way is a lamp unto my feet. Mwari unogaidza tsoka dzako. Pamwe pacho unenge watongopfuura nepo usara pachiitika zvinhu. Kuti unyatsoti Mwari vashanda nenguva yekuti njengesa uzvione. Unoti kuti akatobva ipapo. Ameno chakangoita ndingonyumwawo so. Chaunoti ameno ndochandiri kuti inyasha. Hakuna chinonzi ameno chakangoita ndisunduruke ipapo. Ameno chakangoita ndirigere kupinda mukombi iyoyo. Chauri kuti ameno ndochinonzi nyasha. Thomas yawanzibata iyi ine vaitadza. Kwete nokuti vane zvivi vakakundikana havana kurongeka, vaitova neshuvu. In life kune vanhu vane shuvu, they work so hard and things are not working out good. Kogoita vari reckless and things are okay. Inonetsa kuunderstand life ipapa. Vanoedza kuzvibata, vanoedza kuita discipline, ndo vanomitiswa. We are not going to get on the road of the chapter next week. That's all they never have. That's one. No, you cannot look at Aurora, another Aurora, foot to one. Aurora, foot to better him. Let alone Zoro is sad. Maybe no one's going to see, but Zoro. Mumunda mushanda mutachi nonga zvakasara ari nonga ari kumashure semutemo ishirika tinenerera kunati kumberi kune vasikana variko but Boaz what anenge aone amene musikana kushura ndokuwa kwamboi analyze anenge aona vatotora ndingitiripo anotora zvishuwa Thomas yawabatiswa aishe munhu wese especially type yako inepiri yekutonzi inodhauta nekuchechi kwacho inorova nokuti pakatomboya Jesu kwadzidzi ranti Thomas was not today unotozika nonzi unorova but dera unongoti pfata nemakomborero ipapo dera unofwa ndavenda kuchechi and the Bible not like the room madoors anga akavharwa and Jesus appeared. Unozakana madoors are closed. Hapana chine flesh chinogona kupinda, panofanira kupinda spirit. But door akakiwa Jesu akapinda ari flesh. In other words, chaakupindira ari flesh door akakiwa, alizoti kuna asingade zvomweya chete ndazvinobatika. Jesu atopinda mukati haana rimwe raakanyanya kuparidza, akangorova nepaThomasi chete. Bata isaruoko parutivi. Usafanira kuti Mwari anokuitira zvaunoda, kwete nokuti unoita zvaanoda, but nokuti anokuda. Bhaibheri rinoti Samson wakarara mumba mechifeve. Vanhu vakamumirira panze vachitomubata. Achibuda mumba imomo akabuda akatakura magedhi. Ipapo akarara mumba mechifeve. Hapana chakanyanyovanzika chitereka. Kurara kumba kwechifeva kusikuenda kumutandara. Nekurara mutakishop kumba kwechifeve. But achibuda imomo simba rinaye. Simba rinobva kupitsana musiri kunzvimbo chaiyo. Mwari vakangodawo kuti magedhi atagurike. Vanogona kunge vakangira kuti warara kupi. Mwari aishanda nekwatinorara. Ndatopedza. Unoti Mwari haazive here zvatoita izvi. Mwari pane paanosarudza kunge asekuziva zvauri kuita zvokuti anokuropafadza unotofunga Mwari kujustify zvisizvo. Asinokuzoona nyika but Mwari ane favor kumana. Uyu nokuti toziva paningarara naizvo. Kotoziva naka akitiri abani ama tiri musociety mochete.
Tininyadza tinotochengeterana dzatoziva. Rahabhu wakaroorwa. Rahabhu chaiva chifeve. Book of Joshua chapter 2. Chifeve chaizikanwa town yese. But kuroorwa kwake Mwari vane imedzi yavakashanda nayo. Bhaibheri rinoti masvingo paakawira pasi, vanhu vaiva muJeriko vakafa. Chavari kufira Mwari ada kuuraya evidence. Record. Nokuti Rahabhu akambororwa pane vanhu 2 vasara. Ndovanopenya murume wacho kuti munabvunza kana vakushinga. Topinyaza tinozivana totonotere vanyovereka. Pane vezvanonetseri kuti vanini kana masvika muJeriko munobvunza. Maamukutana neMoses. Rahabhu kuroorwa kwamusa kuti Mwari havaizive waitamba. Vakangokwanirawo nyasha. Usazotaura dzimwe nyaya kune vanhu 4 ways how to attract a man. Yako haina attraction ine grace chete. Pauna hapana chinoattract, hapana chinoyemurika. Chifeve chaisikana Jeriko yese. Usakuti pamwe pekuti Mwari vanokukomborera kuti unofungidzira kuti havasi kuzodza ukochita. Dai vanhu vaikuenda kuna Mwari unotaura marekodzi ako. Hawaikomborerwe. Bozi vaikuenda kupureya kuti Mwari unohambuda kunyora uroyo akabvisa mwoyo. Saka vanotanga avazive. Dzingori nyasha. Dziri pamusoro poupenyu hwako. Tine marekodzi asingaiti. Thomas akataura pamberi pevanhu vakamuudza akati ini handitende. Haasi makuhwa kati iye ndiye akadaro. Tende kusvika nevatana vamweni. Jesu akatoparidza kuti vakaropafadzwa vanotenda vasina kuona. But iwewe Thomas bata. Hausi kubata nokuti unotenda. Ritori level usatotenda kwacho inoni. But chandiri kukubatisira ndichiri kubuda. Ndichiri kubuda. Peter wakaramba Jesu katatu. But Jesu anakuramba Peter. Kubuda pachena chaiwo kuti adimuzive muchinda. Ini kare nefu Peter akashinga bozi pakabatwa Jesu Getsemani. Vadzidzi vamwe vese vakatiza. Peter akatevera. Akatsanwa akashinga akunaishi wawo. Sina zvondo vatoti wesanonambira Peter. Kune time yekuti kusangana navo vanonga zongoramba zvichiitika izvozvo. Unoona unonopikisa. Unoshamutaringizva kumwese. Unozoramisa mano WhatsApp group. Kaya yacho so. Peter wingi. Asi Mwari une nyasha. Mwari une nyasha. Hama dzangu dai dzisiri nyasha tine marekodzi anosemesa. Mwari izvozvo anotozviziva but wakatotanganira amoratidza umwari hwake the other side of God. Dai aida kuisa judgment ipapo nemarekodzi nenyaya dzatina nezvatinotaura. Thomas wakataura wega kuna munhu akakuitira makuhwa wakati nandi tende. But Jesu paanouya anoenda kune munhu wake asingatendi. Kuti tsanobata. Tine zvaka kune mari dzawatenderwa kubata dzisingabatwe nedofo rinenge iwewe. Irikushaikwa neshasha mari. Mimwe mikana yawasangana nayo irikushaikwa nevanhu vari serious. Vakarongeka. Vane mapepa vanoqualifya. Usafana kuti kana ukatopromotwa so kuna anoshandiswa pasika kuti akazoti munhu idofero. Unetsa kuti vanhu vanoziva mushiri munhu. Wakakuita favor yakadai so. Mwari vanoona kukanganirwa. But record yachiziva asi vari kuratidza dzimwe nyasha dziri mavari. Muutera hwedu Mwari unoratidza simba rake. In our weakness God will manifest his strength. Ufunge bhuku raGenesis munhu paanotukwa achikuda mugadheni. Munhu anotukwa uye achikomborerwa pakutukwa ikoko. And I will explain. Adamu akadzingwa mugadheni.
akanzi you eat out of sweat. Kuna tisina kumira pana Adamu eating. Chakachinja order yemadyiro. Ana munhu uchaziya nenzara kana uchadya cheziya. Kuna kudya kuchiripo. Mukadzi ucharwadzwa nemimba pakupona kuti nyangwe marwadzi aripo unongochongobereka zvakadaro. Atadzira Mwari but aruramba ari fruitful. Achibereka vana. I will increase pain in child bearing. Ucharamba uchitobereka vana. Nyangwe marwadzi aripo but ubereka usizomira. Nyangwe uchitoshanda uchibuda ziya but ziya rako richakurewada zvekuti uchadya. Iko kukumera munhu wawanzo kuenda you will eat. Zvichita sekunge Mwari vasiri kupanisha munhu asi rungori rudo rwavo. Somebody akazoya kwandiri kustreet namatiro ofundisi Bible unoti unofanira kuti nacheziya namatiro ndiwanope mushanda ndibude ziya rikiti. Ndati uri right wataura uri wrong pakuti ukukota paitupwa munhu. Bible rangu rinoti you must rightly divide the word. Pamwe pacho ndinoti akupaitorwa nyaya iyi. Original plan munhu angasingadyi out of sweat. Munhu aidya out of grace or no sweating. Adamu asikana Mwari aitoshanda mugadheni. But angasingadyi nokuti ashanda. Aidya kuti ashande. That's why munhu paakasipa day number 6. Mangwana acho day number 7 was a holiday, a Sabbath day, a day of rest. Kurati munhu anakutanga ne-work akatanga ne-rest. But munhu anatoliva anoti kurati munhu akatanga ne-eating not working. In other words, no order yaMwari you must live by grace not by your strength. Pese pa unoshanda nesimba rako usalimbe simba rako imba nyasha dzake pasimba rako. Nokuti ukalimba nesweat nesimba rako zvinhu zvacho zvaopposite. Pautonzi uchadya cheziya mazuva anogona kutobuda ziya nekusadya. Unoshandira mhara unoti wabhadhara. So pakuda nyasha dzaMwari dzinokuchengeta. Ukatarisa upenyu hwako zvakuvadza vamwe wakapindana nazvo. Vanhu ukasvika ukaona kuti asi dai Mwari vandirangarira, dai Mwari vandisimudzira, dai Mwari vachinja malevels elife yangu. Level yamutoriyo iyi pane nyasha zhinji. Kune vakamukira mangwanani vachida kutoona Jesu. Vakatadza. Vakada kumubata, vakadzosandibata. Asi maEdheni vanhu vane shungu vanotoreresa. But when Thomas wapiwa opportunity, it's not pure vamwe. Kurati kana Thomas anofanira kunamata with a difference. Mukadzi ane the issue of blood. Wauya behind akabata the hem of the garment akaporeswa. Andikuonesa umwe kuti I need your touch once again. Mukadzi we issue of blood anakuimba iyoyo akati I'm coming to touch. Anatoimba opposite anakuti ndikuya I need your touch akandobata the ane nyasha dzaakaitirwa nokuti akadevelopa formula yake yega isina. Vamwe vaida kutobatwa naJesu kuti vaporeswe but iye akaya akabata akapora. Ungamudaro ushanda neformula isiriyo but tiwana maresults chaiwo. Unazati mai vaMozisi pavakabereka Mozisi kwaitwa nemura wokuti mwana muHebheru wese aberekwa ngafe. Mai vaMozisi ndokubva vabereka Mozisi. Ndokubva vaiswa kuti pasalari yekubereka zvinhu zvisizvo. Mwanasikana waFaro paakadzoka Mozisi Miriamu akauya zvati kutsvagirei radina muisa mwana. Zvikanzi mutsvage ndomubhadhara vakabhadharwa mistake. Vana vamwe vachiurayiwa vachipinda pasalari ndokubereka zvinourayiwa. Nyasha dzaMwari dzakatanga nefemili yekwaMozisi. Zvaurayisa vamwe vamwe zvavabhadhara. Zvapa vamwe nhamo vamwe zvatovapa rugare. Kune murume aida kundovigwa 2 Kings chapter 13 verse 20. Zvati achida kumukana vachienda kundomuviga vakaona hondo yeMoabhu ichiuya. Ndokubva vakomukana pane rimwe guva raiva pedyo rakashama raiva guva raElisha.
Paka kumama kupa elasha dokbalta back to life. Chamu zora back to life. I see proper burial. In dumping. Wakamukanda keto wakamubida. Wakatomukanda mwenyewe gwaji na upetiza. Akakadi wa munana wake. Proper burial unobi gwaji kabora. Pamubatu cha kunyunza ile uturuba kwa musha usukandwa. Yes. Pale mminano mudabu nyunzu wasa Jona. Pale blessing mudabu mwengwane abasa Joseph. Yes. Pamepatu chi more dangerous in love ya upiwa pamuba isiriyo ne wanu wasiriyo. Kali wanu hayambi watu badala wengi wakubaza wanokuandira munanokuda. Munanokuda dangerous. Kuchona bibi zinawo wanso. Inye wanu wanudana no. Unaona kusakuma makurora jana kupikia wenda wewe. Anokuda dangerous. Pakashai kwa mwari, anokuda wacho no problem uombe. Unoniona zvokunetsa. Kunetsa kwa Yesu muno unana. Beta akakumaka, anokuda. Jato mkuzi ndopo ya kweli uombe ndio tuwe kuona hivi. Kweli kende miyako, muno unodana naye. Olo zikasana mata ndio para, kuda ndio mtibulamu. Thomas ya wabata ile wanishungu ile wanu wali serious walichanga aisubatika. So wewe fano una matamadu the difference. Dokina shaka white. That way is what we want to chaka. Never so much too serious and anachi kuda. Kule wakavipita wakarongeka. Wakapiwa jingweli wao wakafa. Iwako anasikia alipo. Hauna problem. Para mtu tuonyesha zamani. Usimcomplain. Ya wabata yanabi wabamwe. Wali more qualified wakangwara. Abasikibata. Life ya wana rame. Ili mwana yuma ni shasha bachipota. Leo tukisema ya huko complain zetu moyo kutenda mwana. Tipo unaona nyasha tabao za kupita. Oh, unachimwele si mnyama yako. Baki ya kutombora na mashini ipo. Zimwe nyasha hizo ndio kuzunguka uraya. Sasa pale ngoya kuti ulikuona damu ziko usipona nyasha damu ziko. Naye mwana tuone na nyasha. Kana tawani kwa nyasha. Tibe ofi na kutoa brothers or sisters. Tire gere kuchacha wawe ni mtu anamsirisha. Ya ule mtu jetu jakaita. Tine jatuno zawado jinotsodora. Unasema hakuna chiko bo wache kuti problem yako. Unaweza zuri na kuchange kwa wewe usipa mshikete moshi. Sasa ndio kama kuchange amsidenga. Expect anything to change. Amsidenga pale. Kuchange ufume mtu nyewe wa Mungu. Hama ndio ngandi daro. Amsidenga. Wangu daro. Pale ndio bana. Yongo zote wakainga mwari. Inopita mchechi mnewa, cheche hapana nchipatara. Kwa mwa wele watu mnakudai mshongano mkopona. Amen. Sakuna mwanonga tu serious. Amen. So I don't every good hospital in mochari. Isa ile mtu mwanao zifira ku. Basi isa kupora mwanao kulini. Chinonzi nyasha ukachiziva. You treat people with love. Auna wauno judge. Why don't you treat them mauri? Wasa kuni zili beyond choice yako. Ni ability yako. Sitaki na gay guys. Auna kujisika wakati usiku wao.
Hauna chawa contribute ubereka na wapanyika. Kune vanhu vanotarisa so kuti vakatishateya. It's still none. This is beyond your control. It's all by the grace of God. Zvese zvawaachiva ungafungidzira kuti effort yako kune vanesheni nazvo vakarongeka vasina kuzviwana. Bati ukaona vasikana vanomira murodhu wozomboita kakataimi kokuenda padhuze navo so unyazvaona saka kutopinda mumba kwacho zvitori nyasha shuwa kana timi iri panzapa usateerere manini uchikune vanhu kumana nokuti vagondometsika kuti kuhasi mumbainda vamunhu hamungopindwi. Beauty is not enough, it's not everything. Hapapindike nyasha dzikasakuwanikwa unonomira panzapa usina chipomberwa chekuva unotokuona uchakisha kuti sei vozokakopera ipazitani mumbanza idzi ndonyasha dzekuitika apa itimwini ndoifanirwe iri uku iri Thomas yawabate haibati mtende yawe haibutoni video mtawo type yako haibati zvinizvi osa kune blessing yekuti unenge uchatofaka nemapepe kuti vanhu vagume kumwari akakuitira because hazvifite. I remember 2014 pandakatanga kufamba ndaparidza ndaenda kuNairobi Kenya. So pane vanhu vaingouya pastreet pataiparidza vanoshanda usiku aviation airport. Saka tona ndichitobvisa bhegi ndichisvika so mufundisi wangu wekurodi ndobva aribvunza murupekedzani hazvifite. Thomas hazvifite mutendi yako saka haana research yaita aringokuratidza kuti iwa unoomera kana watoya pano muperedza Samuel unotomesera waburitsa mabhoding pass kuti ndini apa ukasatokaona pachitamba because ndoti Thomas cheche ukatosangana nemunhu akakuti Yesu chiri mupenyu isaine kuti palist yevanhu vanofanirwa kufa kudai wakatofawo. Thomas kurarama ukiinyasha idzi saka tona havakati vafara vakakuona vakuti uchiri mupenyu nhai usaufite vaikuziva ungomusinganwa uchiita zvinouraya. Timu rangu randenda kubhawa chitamba kubhawa vakafa zvakauraya zvacho zvizhinji ndenda matrena ndaiitawo I was not able to have it. Zvekuti nhasi ndikatarisa ndikatanga mazita vanhu vangu vakatoenda ende zvakauraya zvacho zvimwe ndakavadzidzisa ndato Thomas handambozvibata ndakatobatwawo nenyasha batikana vanhu vachitaura sotarisa maningi one vatokura havazvibata apo vanavo kufunga kwevanhu hatinambozvibata izvo takabatwa naiyi bosi paakati njengesa itaida kutopinda ndiyakati njengesa tiri kwawo kuti taite kuzvikanzenza pamwe pacho tairohwa siya ndewangu waitomuhwa kuti murarame vaitinamurohwa naitenga vatora asi hamuziva kuti kunorirwa nzenza kwawo saka vanhu vakuona soti vakomana vazvibatawo shomwana akavadana vakomana munange atokudza munozvifambisa sei aiva ndiye ari kutozvifambisa ndaingodza wani testimony yemuchato wangu 2017 kana wakachata songa munhu akarongeka sitereko asauziva ndopakarongerwa pamwe pacho wakatorongerwa nenyasha muna Mwari iwo hauna kana focus kana ndakarora namadhawa musanda akunamata
Wakati tazungumzi za tena. Wakati wale sisi ukwenda kwa installation. Uyatu mwana. Maria, ni mwana. Sasa mchakula Mungu. Sasa tukule nayo. But you can't look bad. Yes. Amen. Somebody from UK phoned me one day. I wanna say on Facebook. I was going to find something in my child in the Tandina. No vanity da. Je pas ici le parce que mon odeur il s'est dit vous êtes une guys. J'avais pas change mon odeur. Baba nous pour nous baba yi on se voit pour nous jida. Ça va nous gagner pas on jida baba nous quand baba nous se voit les assez. Donc on dit ça on est dans pour la compétition. Tu me dis elle da mari veillon da mari. Papa nous kabeza. Sawa tukakumbuka wapita zuku. Wewe ndio unokea. Daga mkina mabwana mtao tukapita Jesse by 9 tukafuna. Akafika 1 hour. After 1 hour ndo baisa Mariese kwa stevini. Ya mchako wesi. Kutozili sala ndio kitu chako. Inafika mchako kutoa time kutoa mali. One week we must take right up and see. Titone mwa hama zatina muzilisa hata mazomera makaza yake. Timu hama zinakuwa na makaza, hata zikisema mtu nditi. Bata udara unakutizilisa. Na timorosha hata ni juma huko. Sasa ndio ndio Sabe quando não tá forma de vocês de vocês não tá mais tipo não abarongeka ana Thomas amen michato yake tu ndio abarongeka but Thomas wanaota michato so kana kuona wangu asina mchata andiko nilikuwa chini na akafanya na hiyo diocese Yesu amen Nyasha bazizisa ukolimchimira kunajite. Pese bolu mtatu kubona kwako kulungeka kwako. Kuni bakarunge baudari kemi warukundika na kushita. Isa credit panyesha zake. Kuni anishu. Yesu akachivaisha. Alana. Akabukira kuseli Maria. Akaenda kuboraki. Akaenda kumungundira. Au ya nirudo. Ndiye auya Thomas akaingwa. Maria akaenda kugua Yesu akauya mubama kama na Thomas kuita kuchagwa. Kune blessing inokuchaga. Zvakuti kana yakuchaga aufani kuzonyembera vanhu. Ufana kubava kuti zviite auna zvawakaita iwewe. Mwari ndiye akafunga kuchinja upenyu wako nenyasha dzako. I like so you must have connection. Kune connection yakakuya by grace. Kana wapa nemachinga udapachena kuti akatisudza kubva muguru akatiisa pano. Usanyembe kuti you must pave your way to get there. Makagadzirwa. Amen. Ndiye akakubvisa kumarara akakuisa pana machinga. Usazonyembera vanhu kana waipapo kuti you must make your way to the top. Sana unamawira amaita ni mubabasa. Ndiye akaisa ruoko rwake nenyasha akakusudza chigara waipapo. So kana wapa msora hapo usachira bali pasi. Nokuti unakuya nesimba rako kuna akakuwanira nyasha. Ni waneshungu nasha. Wasabu kana achiva malaika manono sina kwa achiva. Aluta wanakurungika. Wanakurungika wana na budget. Basa nguti kamara wana na budget. Raisi ni budget. Wale nyasha za ngomuka. Tine jino ubeje follow kitikatali samdaiso. You become humble. Unazoona ya isi foti hapa usukona kwako usukona kwangu. Pana kama usukona mwala kalichita uishi. Nika achiva ushika.
nokuti kune vane shungu azvisvita. Yo mazuva adai vari neTB tariswa medication for a year. Taimwa 14 tablets a day. My tablets were 2006. No medication yacho every day 14 tablets. And they will recommend what you must eat first all the normal pills. Ibaba ushande. Chikafu cha leo ndio pills you want. Wamwe wangu waitoma the right medication. Wakati developa ile TB ya 3 ya kadizi zitamshomelo wakafa. Alipa right medication. Ukafuza tu mshombe yakadanga ya unoma, urumina kuna doctors akarokeka. Thomas usanyeke mdao. Paka shaipa nyasha. Kurungika kisi mshangasa. Zvakauraya vazhinji Mwari akamuchengeta mazviri, but nhasi unotadza kupupura nyasha dzaMwari. Pakatonzi vanhu vematestimony weya unachaunokutaura nongwangogare munhu yetu ukavheta life yako uri Tomasi. Iwewe chaiye kuti wakavakaimba iwewe une motikari inonzi yako iwewe neraunoshanda iroro nekusafunda ikoko ausabata kupupura urunonge zviri normal. Hazvisi normal izvi. Zviri normal vanhu vakangwara ndo vamaachiva. Asi Bible rovati the race is not to the swift nor the battle to the strong, but time and chance are given to all. Uona kuti ndakaita kupiwawo naMwari. NdiJesu akati tsamengokwana iwo apa. Otherwise kune vakazvingwarira vakarongeka vakatraya mishumo. In this kind of a preacher studying the Bible school, sorry to say this, but those are you, andina. Kule wakatofunda wakaviri kama Bible wakadi. But Mwari kuti tsanorowa iwo. Sasa unatorowa sindi. Unatorowa wakafunda kuti tsanorowa. Nobotoro Thomas zvapo. Sawana mwachishumira wako ndokuchira munhu. Taako nonyatsorova, hapo nonyatsorova. Akakutiwo unogona ndiani unogoneswa. Peter baakanzina Jesu akabvunza kuti vanhu vanonditari vakataura pfungwa yevanhu. Zvikati kweimi munonditari. Vakanyarara asi Peter ndokubvati muri Mesiya mwanakomana waMwari. Jesu ndokubvati kuti zvataurwa naPeter zviri correct, but pane chandoda kukorekta. Jesu ndokubvati nyama neropa hazvina kukuzivisa, asi kuti Baba. Statement iyo inoreva kuti hauzive waziviswa. Saka usazodadira wako kuti tinorova manza hauzive waziviswa naBaba. It's all by the grace of God. Nokuti apedza kudaro, aigona kutendekera vamwe vake so. Ndani muri kuzviona kuti vese mamatiziya. Vatu vamweni yatsoona so Mesiya muno. Saka Jesu akasika kuzvikoreta kuti any revelation haisi credit pa human effort. Baba ndo vanenge vada kukuzivisa. Ukaona vanhu vakuti unogona kuparidza ipa Mwari mbiri. Harigonekera Mwari usina Mwari akupa nyasha dzacho. Zvitsai nehuman effort uone hazvibude. Nangoparidza nemumwe murume aiti akaparidza kuti ina hangu handina mazhinji. Ndakasunga ndikati sorry ndine mazhinji. Unotanga kupikisa munhu. Damba hasi zopa kuti ndine mazhinji. Ndikuisa credit pana Mwari ane zvizhinji. Haisi nyaya yangu. Vanhu vanoparidza vakafanira vanhu vanoverenga news. Munhu anoverenga news asi akatsvaga news dzacho. Ende haaverengi dzaanoda, anoverenga dzaapiwa padeski. Saka hakuna anobvita umo. Bozi kuparidza kutaura zvavanzi naMwari kutaura kwete zvawaronga. Saka apedzawo kutaura ataura zvavanzi naMwari ataure. Saka unomukunda sei vese maverenga news dzakapiwa. Haisi competition. Mwari une chikodzero. So kana vanhu vazoti anenge anorova straight. Ingoza kuti ndiTomasi wamuri kudaro. Haatomukunda mari yamukira kugowa.
Vamunzi wotsame ngobata iyo bozi mukasabata nitokuluza iyo unokudaunda kai. Ola tiunje kwa Thomas Jesu akumuda. Anzo zvati time ikasabata taruza pana. Toshaya mfundisi manje akasabata. Saka tamuchibata iyo chitini ravenga kwani. Peter vakadzikana makore vakadzika akabata hove. Peter vamwevesi vaparidzirwa naJesu but Jesu akusvika pakuzviziva kuti vadaparidzira vatenda but Peter akasabata hatendo. Saka tinoti Peter paakabata hove dzakawanda akati shebva ipandiri ndiri mutadzi. Hove dzakamuparidzira kudarika message. Hove dzakatomudza kuti hausi right. But message haina kumukonvinza kuti mutadzi. Fish ndo dzakamuudza kuti hausi right. Akabata zhinji akati ishe ndiri mutadzi bhaipano. Kune kuti zvauri kuitirwa Peter Mwari unechikonzero anokunda. Variko vekuti vakasapirwa zvinobatika tinovaluza. So haisi nyaya yekuti vanodiwa kudarika vasina zvavabata. Inyaya yekuti Mwari vanoziva utera hwako. Variko vanhu vaudzwa kuti tinobuda vanogutsikana. Kuna muda evidence. Saka unotoziva kuti Thomas akasabata chechi yashota vanhu. Iwo chibata mumwarambiro. Saka ndisiwa kushumira. Une zvawabata nekwachiva mulife. Usaise credit pa beauty, pa intelligence, pa connections. Nokuti kune vari more beautiful, vari more intelligent, vari more connected. Vasina kuachiva sezvawaita. Usaise confidence because takaita 3 days dry fasting. Haisiyo nyaya. Jesu achitopedza kutsanya, Satani wakauya kuzomedza. After fasting, chakataka kuya is angel, devil. Saka ifuna kutsanya kumudzinga Satani. Aiwa anozouya wapedza. Jesu achingopedza Satani pacha. So zvimwe zvaunoitirwa naMwari hazvina kuti azive zvaunenge uchiita. Zvinotonyangadza zvavasingadi unotoita. But kurarama unorarama. Inyasha dzakuraramisa. Dai kuri kuita kwako neefoti yako akavararamika hazvidiwe izvi. Sei Mwari kuti vari kukangana vari kuignore. That's the grace of God. Vanotozviziva zvaunovanzira chechi yese vanozviziva. Kwararwa kwabviwa vanotokuziva. But vanongoti rarama. So iko kurarama kune zvawachibva nekubata. Ndozvaunofanira kuti kana wapihwa nguva yekutenda Mwari. Uti Mwari hamusi munhu. Nokuti dai vari vanhu hapararamika. Vari vanhu handiachive zvinhu izvi. Vanojaja, vane zvavanotaura. Asi mandiwanirawo nyasha. Zvisina kubatwa neshasha. Nevakangwara. Makazvitendera kuti zvibatike muupenyu hwako. Kune mwe life yekuti vanhu vakakona uchiita ramasuwa kuti wakarongeka. Vanofanira kuti vamwe vakatofunda. Vanotoshandisa kuti vabatise kuti ndinofunda ufunge. Unomuita kuti wakafunda so. Vanotoshandisa kuti vaudza so kuti hapana. Ende zvisafiti vandoramba kuti hai vada kutisimbisa. Aiwa, nendishanorova. Zvinoita. Usina kuti fundei. Unorarama life yegratitude. Zvinoita. Zvokuti vanhu level yavanokuisa ukatozotaura ndovanozvishama grade 7 munhu akavaka ipai. Nokuti vanhu pane vanhu zvavanofunga kuti ukana waita zvakati unofanira kuti uri palevel yemulife. Yet kune level yaunokugadzikwa nenyasha dzavanhu. Asi kana chengetedzai dzimba idzi vauri kuti havasi kudzichengetedza vanotoshingira ndarika imweni. Vanoshingira simenti. Bali kune mweya unoongwa nefamily yake ukaendesa murume wake. Iwo wako kusaidira uka isiye zvakawanda kuti anozvibata nebudii. Pamwe hana zvekuendesa nokuti kunodhura. Asi auzvizive. Kunze kwakudiwe munhu kunodiwa zvine munhu. Unandiwa kupa kwake chete. Kunze uka havaite zvelava. Havaite izvozvo. Saka uchikuti munhu wangu
ndinaye baba unobata umushe saka vakaenda wakawana zvekuendesa anomukira kuseni ndatimutsipika kutodhura kunzou kumwe musaenda sezvekuendesa hapana bhozi havangodi munzou vanoda renti kunzou neanotambira wako aende zvishori akatoenda yatoongozi vaenda kana iva vatombomuda ikoko vatomboona vane vakaenda so asi kana muda kurongeka kana auya pamba so anobidirwa anokiswa unokisa sei munasisa uya usaka manusa anopiwa so asi valid mani unohabda murume wako unokisa unohabda munadzoka mamunudzi ashande anoda Jesu aushedza Lazaro akafa nokuti kana atouraiwa nemishonga kudzoka panoda simba yaKristu kuti adzoke manotesa wakapiwa asenze anotopinda zvikwereti mukuenda kudzoka zvakaoma yeti mujaji ukatobvise mweya wokuchinya wokutarisira umwe pasi wokujaja vamwe ungoti asi Mwari makandiwanirawo nyasha hama dzangu dziwanirewo nyasha iva nemwoyo neupenyu vamwe vako unakwanguyakwano naye vadzidzi vaJesu vatatu paMount of Transfiguration vakaona sina kuonekwa navamwe 9 vasara muzasi megomo kana vakufamba vachiparidza mari dzavo dzakasiyana by grace kwete nekungwana kana mumwe akuparidza Peter, James and John vanoti Elijah ndakamuona Moses ndakamuona achibhunya naKristu pagomo vamwe 9 vanenge vakabata shaya kuti akomana tese takadanwa bata malevels akaipaya saka nari Peter anenge akudza vamwe 9 so kuti ukaitawo serious unoonawo levels atoona izvi yet it was by grace because Jesus chose the three kuti aende patop of the mountain now pamwe pacho kusarudzwaona Mwari kwete kuti ndine zvandakaita zviri too serious it's just by his grace ndiye akandisarudza akandiwanira nyasha burura handina chimwe chandogona kuchinyira ndogona kuencourage kuti his grace is sufficient rangao chimutsvaka ane nyasha zhinji haakusiya wakadaro chandichengeta hakusi kuzvibata nekugona inyasha zvaitawo mwangu ndaitawo but wakandijengesa nyasha dzawanirwa Zakeyo uri mupfupi kudaro woenda kumba naJesu varefu vasina kuenda naye usanyeperwa zvakawanda vaudze kuti ndakaonekwa handina kumuona usazinyekwa kuti tine patinozotayimira so unozoti hadarike panapa auzamuka achizva chinhu sometimes ndinakireditika unoita so Zakeyo agonosara tiparidzira vanhu 3 ways how to attract Jesus in your house saka makapfupika dzikamai makatoonekwa musiri makamuona bhabharo Jesu akasvika pakataza mudenga akaona Zakeyo akaturuka kuratisano kana makaonekwa musanyepe kuti ndimakamuona unotinyorera bhuku pana 3 ways to attract you mamanotsi atinopiwa haashandi tine tichinyeperana manotsi chaiwo anoshanda his grace is sufficient mukuru mukawanirwa nyasha munoita sekunge makarongeka dziri nyasha dzakurongerai ukawanirwa nyasha unoita sekunge unona masiteri kune zvaunogona gamba kune vakamukira kuseni unonamata seya uparidzevidei zvakaoma izvi unoitira kupima prayers why because vanhu vane kubhilifu yekuti pane zvaunongochiita choita zvinjiitike I know human effort iriko but the grace of God is the king ukaita nesimba rako pasina nyasha maresults anokushoka saka uchiona kuti mumwe anenge akafunda mapepa aripo haashandi
Tinotomushaisa basa ari kudzine kampani yacho ari kude kubhadhara wakanyanya kudzidza. Mweyo usapinda basa wakubata unotadza kupindira kufunda kwacho. Masoro mozoti ati kude kubhadhara government inozotisunga. Saka unoita rovha rakaremekedzwa kuti akubhadhara. Tine mukomana tembo chanoona industry. Aita seungano nenyama so chambari pari. Pese pakiitika nyaya ndiyapisa kuda mukambani yakabachinjatira. Ndobva afunga kuti nganibokasika nyaya ipere. Aifati iri pamunonoka nekukasika. Pai unoka pese kubuda izvi yakasara ari musara yakatora zvinhu. Musi wakakasika. Saka zvinhu takasiya zviripo uya mukira ndiyatora. Auna chakupana kana pasina nyasha dzamwana. Pese paunodzaya unozva kuita. Pese paunisa shungu nekudzaya. The devil respects the effort. I don't respect the grace. Saka wana Jesu pagwara Lazaro akamumira kana Lazaro buda. Imagine ndiri ndana matira kuti chakafa chibude. Prayer ndairo vaipapo. Because it was so easy. Lazarus come out. Ndiri ndai declare. Ndai ndani ndai tiwa vumbo suze wana. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. Amadamu tikalemekeza nyasha zamani pamusoro pezvese zikaerera muupenyu hwedu tinoachieva without much sweat, just by His grace. Kune zvinobhadharwa nevamwe Mwari zvaanogona kukupa pachena. Zvine maslota andinoparidza kuredhiyo. Slot yekuredhiyo kana uchida iwe uchida kuita unoparidza. Just for 30 minutes, 1,500 US. 30 minutes. Kune vanototsvaga mukana iwe vachida vachibhadhara vachiita. By grace inototsvagwawo. Zvandinoita mahara zvinova zvinodhura zvisingaiti. Grace is sufficient. Mota nataka kudrive 2014. Ndakapedza kupandidza pana first. Ndaifamba netsoko kuenda kutoro mupaisa. Ndapedza kupandidza pane kurumanga akamira pakandibvunza kuti kudzokera sei kumba. Uzanzi tsoka zvinonyadzisa. Ndakoti achenda kupa kabhana ndokuenda kombi ndoita kumba. Svanzai wande ikasi kutotenga mota mine rumba. Oza mota ine dhura yesi padekatenga munhu nomasa. Oza ndasonge munhu akurota. Kurota. So easy. I wanted to take a mota pasera pamiendi. As easy as that. Ukafunga kuti mota. Kwanza mwanitani pasera watitenge uyendi. Zvinotopindira naso. Kana murume panakada munama, ndakazosonga ndi alfa ndinamatira. Ndinamatira namutekera munhu. Ndenda ndichakufa kana ndinamatira futi. Too much. Akaita zvinhu so easy. Ikatotengwa ipa masati wajapinda mutaundi tsoka ndamzo kupandichidzaiva. Ende kana watombinga pa 2 minutes pane kuti manyamuzi mweso. Chitosvika kuba ndamvura gate ndakadza bhero ndovhura bhero. Anda kuti makomo ndoita dzungu na zvona. Otokanga kuti ndotowasa. Mwana kuti wakavhura gate ndapinda muyadza dzimwe kuti dzimotikari yangu. Kandidemu. Ndakatoza tande imusha asati ageza na munogeza imota mwedu. Munogeza musha. Thomas achibata. Akati my Lord, my God. Iwe ndinamata kufana kuti Mwari kufai. Zvanosangana nazvo muupenyu ndezvizvi zvandakataurira. Asi Mwari kufai. Amen. Unasawa kuti Mwari pamwe vanonyengerera Jona vane simba rekutuma munhu. Mwari apererwe. But pane vanosvika sekuti anoita kundeka kunyengerera profita arikuita nawo. Mwari vaigona kumumutsa munhu kana Jona achiita nawo. But Mwari vakaita sekuti vakunyengerera Jona kusvika aenda. Pamwe pacho mbona dzidzidza Mwari kuwanda kwadzo. Mwari vanogona kumutsa mumwe munhu. Mwari vanogona kuita zvinhu nemumwe munhu. But vanovavarira iwewe. Unozana Mwari vakada kuita chinhu
pakereke yawo pachechi yawo vanogona kumutsa munhu anozviita kwete chechi yese munhu wani anozviita but pamwe pacho Mwari vanoda kuti uwane mukana wekuti uropafadze. Mwari vaigona kushanda nevamwe vanhu kwete nini wakatora kubhawa kuBible college kuBible school kwakazara vanhu vanga vari ready kuparidza Kristu but Mwari vakauya kusiti kwandakandiri vakati tsamenda inorova. Usati pandakadanwa neBible school kwakusina mafundisi vanga vanopedza vanga varipo but Mwari vaite kwajamba protocol vakatsa imi magraduate ngombe ndakatsa ngomborova. That's the grace of God. Kune vanotozvida zvokuparidza izvi inini akandida ndikaparidza. Kuna anozvishingaira achinamata achitira makomo, that's good, but kune dzimwe grace dzekuti zvakadza kubatwa nevamwe iwo unazvo. Ende vamwe vacho ukavavheta ukavatarisa they are better than you in every aspect of life. Vakarongeka, vakanaka, vakadzidza, havana kuachiva zvavakuachiva. Ukavatarisa wega unotoona. Anenge Mwari paakaitira nyasha mukadzi anonzi Leah. Nyasha dzaLeah dziri very strange. Leah ari kuroorwa ahead of mumwe wake akanaka. Rachel anga akanaka kupinda Leah. But Jacob paakaya kuzorora. Zvanzi ava manheru akapihwa munhu asiri. Akazviona mangwana nekuti munhu asiri. But nyasha dzina Leah ndedzekuti kana azisona kunzi asiri haacharambika. So kana ni marriage ikusatsenona Mwari uri mumwe wakagara chikudzo kuti unaenda vanhu vakutochembera. Makutenda mesa uchaenda. Iyo mapromise kuti unaenda usatambe nawo that story yesakaitopaya. But zvapedza kudaro Mwari anongodzichuna sokuti unaenda mesa. Pakarorwa asiri. Muri ikatokura akachembera vese nemunhu ari kuti wandipa asiri. Mumereji kune marigreti arimo. Mwari vaitota kumana ndakabhaiza. Kubhaiza kwako kuchichembera nekubhaiza. Zviri pese vaita mukadzi kana murume. Papa nendakamhanya. Mukumhanya imomo makutomhanya mese. Mwari ada zvake. Liyanoita mai guru kune munhu akanaka. Zvokuti akanaka aibvunza wacho akati shatei ndiri unazodzimba dziri sei. Imagine kuti murume mangwana kusena mukati munhu wamatipa tati yacho haisi. Mumba machembera mese netaibisiri. Mwari akafunga kuropafadza Leah. Saka chatoziva Leah hafanira kuchinyira munin'ina wake nyangwe apinda ahead 7 years marriage. Why? Nekuti chaita kuti uroorwe Jacob haana kuinga iwewe. Akainga wasina kuroora. Saka waroorerwa relationship yako nemunin'ina kwete yako nemurume. Nokuti uri sister, you are related. Ukangoziva kuti zvaitwa izvi haisi nyaya yangu ini handiqualify, havatombondidi. Ukangoedza ndotoonekwa kuti uyu haana kufunda. Unozati right, ndinodzidzwa nyasha. Basa kwaunoshanda iwewe. Zvikangonzi next week munhu uya nemapepa ako kubva papermit kusvika pacertificate wega unozati finish. Unotaura wega uchipepa finish. Haudi process. Unozati zvavharana. Chinoitwa tinogokanyora kubvunza nyaya yacho kuna Mwari akangotisiyawo munhu wangu asiri. Asi nyaya dzacho ndinomuza tichitaura so. Vari kuenda June, vari kuenda June. Ayo vari kuenda December. Madheti wayo haasi kuchinjwa newe. Mwari vakazviignore panoenda munhu. Asi kubva kwako pane unhu anenge wanyengetedza kuti aibvisa kupero. Thomas, inyaya zvedu. Hazvitiro munhu wese wese. Kuna akangorangarirwa nenyasha dzaMwari. But ukaona mumwe wako ari kukundikana, musimbise, munyengetererewo. We are a family. Simba refellowship nderekugona kushuya uende kumira sehama tichinamatana. Pane zvinhu zvinoitika muupenyu hwangu ndinotoziva kuti haisi nyaya yangu, kune vanotondinamatirawo. Kune
vatopinda mupurera vachiti Mwari rangarewo muvhangeri muparenga. Sakune zvimwe zvinoitika zvanokuita kuti pamwe kurongeka. Lot kupona kwako muSodom. Nyaya yeSodom neGomora yakatambira baba paLot yakaziviswa Abrahamu naMwari. Mwari vakapfuura nekuba kwaAbhurahamu vakamutaurira kuti handingavanzira Abrahamu zvinoda kuita muSodom. Abrahamu ndokubva aita intercede on behalf of Sodom. Akati Mwari mukawana vanhu 50, mukawana 40, mukawana 30, mukawana 10 ishe. There was an intercessor behind Sodom issue. Samuti ukaona vabuda aisine kuti wakangwara. Kuna Abrahamu anegotiate nedenga on your behalf. Some people tinoganga kuti kune vanhu vanotinyengeterera. James akatakurwa musoro naHerod. Peter chechi ikamunamatira akabuda. Saka Peter usazotinyepera kuti sakashana naJames kuti tine grace dzatinadzo makanamatirwa tsana. Church yakanamatira Peter. Iyo chechi inoiblema kushanda. Kana chechi ine minamato inoshanda kuti Peter asafe yakadi kunamatirawo James mweya wokusarudzana. Kana ari wewe Peter abati vatonamata, kana ari James ndiyoyo. Hauzoti muchechi mune zvikwata. Vanhu vese vane wawo. Akasumuka akataura hivi ndisina musoro vanoti powerful. Peter. Kana ari James kana akadeclare kana akadi anongoti adaira baba ndivasumuka. Mune zvikwata. Church yakanamatira Peter. Pana James and very quiet. Mweya wokusaudza. Yo Peter kana wakuda manje. Muna kupukura chitaura chokwadi. Noti Peter zvanzi akatokudiswa mujera akakarara. Kwete was prayerful akakarara. Akamufanira zitano kudai uende akarara. Zvaitika wakarara wakamutswa wakarara. Udoti nyepero tonga wakangwara wakashura. Wamuchechi nonga kupukura manje. Kuti kana tiri mujera tiri zvekutamba tiri chideclare tirimo. Saka mamakarara ino. So by the grace of God. Kana nyasha wadzinzwisisa ahudade. Chii chaungadade nazvo? Runakwe. Enda panze uone vasina kurohwa. Enda unoona vari kutambudzika muupenyu. For some of them they are educated. They are intelligent. They are connected and things are not working. Hapana chaunofana kudada nacho. Inyasha iyi. Pawabva iwewe uchikudarika pana atotsikwa ipapo. In time difference yakonzerwa negrace. But wadarika nepakutouraisa. Chakupa munyenyeredzi pane zviri kukuwadza vamwe ndiye ari kukuchengeta. Hausi kuzvichengeta. Zvakamukirwa kuseri zvikatadza kubatika. Vemasikati vakazvibata. Zvakapotswa negraduate. Grade 7 rikazvibata. Grade 7 kana rabata rada kutsanangura zvokunyepa manje. Ndakazonyorera because life ufana kurongeka. Tsana. Ndimi Thomas. Mangobatiswawo. Doti kudzora side pamwe kuti wakakubatiswawo. Wewe chanya wakabatiswawo. Wakaimba, waidrive mota, wairorwa. Iwe wakabatiswawo. Hapana chokuchinjirana tese takangobatiswawo. Inyasha. I want us to pray. My prayer and your prayer to thank God for His grace. Osumuka tete 1 minute prayer. Yekutotenda marutu Mwari ndadzidzwa nyasha dzenyu. Makakanganira kudarika kwangu kwose. Mutera wangu wose. Mukandipa kurarama mazuva akaoma kudai nyika inorema kudai. Ndazvinzwa ine ndazvitenda kuti idzi dzidzo dzinonzi nyasha. We want to make a prayer of thanksgiving, thanking God for His grace. It's all about His grace. Let us begin to pray. Father, we thank You for Your word. Thank You for speaking to us. That did what Yasha said. Makaranga Roma. Lepa makandivisa, lepa makanditora. Mukusangwara, mukusagona, mukusarongeka. Nakupa imbi mangwana limano. Father, I thank You for Your grace.
I thank you for your grace. I thank you, Lord Jesus, for your grace. I thank you, my Father, for your grace. Ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha Mwari, ndakutenda ine nyasha, ndakutenda ine nyasha zenyu. Uneurwere wayo munyama yangu Mwari, makandipa kurarama, makandipa a second chance. Zvakauraya vazhinji mukati memigwagwa yatinofamba Baba, makazara maaccidents, makazara robbery, kubirwa nekupondwa, vana misikani vakutora zvinodhaka, makarangarira vana vangu Mwari. Ndezvenyasha dzenyu bedzi Mwari wangu. Thank you, Lord, for your grace. Kuroorwa kwemwanasikana wangu Mwari, that's your grace. Mumazuva ekuabuswa kwevanasikana, makatendera Baba wanano kumwanasikana wangu. Mumazuva ekubata nekumwa zvinodhaka nyamwe kuvanakomana, makandichengetera muchaya wangu. Mumazuva ekuti ana baba vanosiya mhuri dzavo vachienda kwavanoenda, Mwari makachengeta wano yangu. Ndakupa imbiri muchena. It's all about your grace. It's all about your grace. It's all about your grace. It does not nyasha. Ndakabatiswa zvakatadza kubatwa nevamwe. Makandibatisa muchato wakatadzwa nevanhu vakarongeka. Makandipa motokari yakatadza kutengwa nevanoenda kubasa. Mwari makandiwanira nyasha, makandiwanira nyasha. Mangwanani anokudzwa Baba wangu. My Lord, my God. My Lord, my God. My Lord, my God. I give you all the glory. I give you all the praise. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Thank you for your grace. Ndakutenda ine nyasha. Ndakutenda ine nyasha. Ndakutenda ine nyasha. Hakusikugona. Hakusikungwara. Asikuti muri Mwari unozviratidza. Yemi makaburukira kuna Thomas. Mukati chibata. Takabata zvisingabati kwenye zera redu. Takabata zvisingabati kwenye kufunga kwedu. Makandiwanira nyasha muchene. Ndakupa imbiri mangwanani ano Mwari wangu. Ndakuremekedzai mangwanani ano Jehovah. It's all about your grace. It's all about your grace. It's all about your grace. Mwari munokanganwira. Mwari munokanganwira. Vasingakodzere Baba, makavapa nyasha. Vasingakodzere muchene, makavawanira nyasha. Zvakatadzikwa nevakamukira mangwanani, zvakatadzikwa nevakananga vakangwara. Mwari makandiitira mangwanani nomunamato wangu Baba. Dewe kukutendai Jehovah. Ndakutendai muchene, ndakutendai Baba. Yavasata labosha, bentere boshia tatara bosianda. Mante balando roboshia kakarika dae. Mente barando roboshiketa. Yabaza yande leboshanikata. Mente baradia sakonta bayande. It does not nyasha. It does not nyasha Mwari wangu. Mukusagona, mukusangwara. It don't nyasha tabakaratariza kuwa na venyu. Makaburukira kuna Thomas mukati chibata. Tine shatabata mari. Tine mari zatabata. Tine wanano dzatapinda, tine michato yatapinda, tine mabusiness atatanga. Munyika yavatorwa Mwari, matisingadiwe, matisingagamuchirwe, matitendera kurarama, matitendera Baba munyika yavatorwa. Vanhu vachipupura nemiromo yavo kuti apagarike, vachipupura nemiromo yavo kuti azviitike. Asi maratidza nyasha, maratidza nyasha, maratidza nyasha. Munyika yautorwa Mwari wangu, ndapupura nyasha dzenyu. Mazviita Baba, mazviita muchene, muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Tigare pasi. Mwari vakuitira nyasha zvikuru. Mwari vakuropafadzei, Mwari vakugonesei. Muromo wako ngaupupure uye nekutenda kuti Mwari maitei nenyasha. Ndaiti zvimwe maconnections, ndaiti zvimwe kudzidza kwangu, ndaiti dzimwe nguva kungwara kwangu, ndaiti dzimwe nguva runako rwangu, asi Mwari mandichengeta. Maratidza kuti naThomas unogona kuzvibata. Zvatadzwa kubatwa nevanomukira vakangwara, mazvitendera muupenyu wangu. Don't take mercy or grace for granted.
Thank God for his mercy. Tenda Mwari nenyasha. Azvisi nyore. Ukabvunza vari kukundikana azive kuti inyope. Some they try so hard. Vamwe vakatovimbika vanosangana nevanhu vasingarevesi. Unojaja munhu nhasi kuti uri single mother, unojaja munhu nhasi. Munhu aitozvibata akasangana netsotsi raasikarevesi. Pray for your sister, pray for your brother. Kana waonirwa nyasha, ukaziva kuti inyasha, haugone kudada. You become humble. Grace is the only thing that can humble you when you understand and know the grace of God. Ufunge, zvatadzwa neshasha izvi. Ukatarisa life yako, nevari kukundikana. Vamwe vari kukundikana, they are better than you. Pama qualifications. But they are just unfortunate. It's when God will shut them down, asingatenda, asingagone kuvabhadhara. When I preach about grace, inflection of my life, it challenges me so much. Pandakabviswa, kwaakavitora, dai asiri Mwari. Zvakauraya vamwe, dai asiri Mwari. Zvanetsa vamwe, dai asiri Mwari. Zvaitika muupenyu hwevana vevamwe nezvaitirwa nyangwe nevana vangu, dai asiri Mwari. Hazvaitika. Hama dzangu ndigainzorere nguva, Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Please be humble. Don't boast. Usachimira vamwe, usadada zvavo. Do you know what? Hazvitori nguva to lose whatever you have by boasting. Increase nowhere when you become humble and thank God. Kuzvitutumadza nekuzvirumbidza nekuzviti ndinogona ndinoita izvi. Mwari vakasunduruka kugona kwapa kureve chini. Kugona handiko kune results. Kugona hakusiko kune results. Dai waibvunza vanhu vakasapota bhora. Kune imwe timu inogona so inodiwa nevanhu inongorohwa. Vanoiti chimanchester. Kugona kwacho kunenge hakuchaita. Chinoita ndivarive varamba vachisapota. Inovagonera, but kugona is not enough when grace is not available. Mwari vakuitire nyasha. Ndakamaka mani munhu saka ndapedzisa ndichidaro. God bless you. Tinotenda, ngaizoreve nguva.